name is Leon Chivayo. My brother is Leon Chivayo. And Ko uyu ambori mukadzi wani. Chivayo uri kutaura Chivayo manyama ere? Kana kuti ndezvimwewo zvinana Chivayo vhayo. Regai mumuone. I stay in my place and find the Carolina Zulu. Pakata sei? Carolina Zulu. Pakata ni Zulu. Saka apa wakudhakwa derere kudai? Akupa permission. Ane face you wait askumona. Funengadzima. Iripi phone yako? Idzima. Namba dzake unodziziwa ere? Namba dzemurume wako unodziziwa ere? Unorambwa sei? Ayana mwana na tezara. Ayana mama na tete. Ayana mama na mama. Phone yako ilipita wile? Yeah, brother ngeloka. Yaloka chi? Jacket ki. Brother is. Wangochi tokarorwa nezuru wakarorwa kwani? Wakarorwa kupi we? This is a preface. My brother's name is. So how best can we assist you? My brother's name is Leon Chivayo. Leon Chivayo. Do you have any contact which you can call? Your name is what? 20. So how best can we assist you? Yes, how best can you? My name is Leon Chivayo. My brother is Leon Chivayo, and the other one is Lincoln Chivayo. Any contact whom we can call? Any contact whom we can call? My father. Any contact? Do you know his contact by memory? Mkomana wachona haana nyaya dzakawanda zvake but anongoti ndeipuripo kuri sekudheni. Ndeipuripo kuri sekudheni. Ndeipuripo kuri sekudheni. Apa une shamwari inotumirwa mastondido emameseji. Apa ari kuita zvemastondido. He is a player. Anotori master player arore. Uye asingasende maromantic message ndiye husband material man. Chinosaka ashaiwe nguva yekugugula zvimameseji zvinonakidza anenge achishanda. Vangani vakasiya vakomana vanoroora nekuti vaibhowa. Pastor, kune murume wakuti kutaipa meseji chaiko haagone. Ripo baby akwanise. Anototsvaga simba kuti Mwari tibatsireiwo timbosendera musikana wangu meseji otaipa kudai. Some people are not expressive. Huh? You understand? Some people are not altruistic in expressions. They are introverted. They don't know how to express. Kutokuudza kuti anokuda akashingirira. Pamanga totora mwedzi yakawanda achitsvaga mashoko ekutaura. Saka unopfeka saizi unotori kuti mukomana ana nyaya. Mukomana anobvunza musikana saizi yebhutsu. Unotengera ile bhutsu naye Robert zvonzi haano kungobvunzawo zvako. Unopisa kuzokuonawo sei. Urikuona manje mavhezva zvakaita gore rino vanhu vachakohwa zvisingaita kunaya. Iwe watotizawo kumba watumwa napastor Baloi kunotenga stationary wotirege ibona Robert pichana because Robert hawaniki nhasi asi basi ndopatakautaura nawe kuchibage chichakohwa. Unobva wangoti handichada nezvaRobert haana kidzi. Izvo munhu aroorerwe kuti auroorwe nemunhu nekuti iye ari kuroora wacho anonakidza. There should be greater reasons why the man should marry you. He respects you. He loves God. He is a man of good temperament. He is a hard worker. Those are more important reasons than a man who is a thriller. Uti kana akangokutarisa so anobva angokanda mazishoko otoona munhu akubvarukira nekunakidzwa. Nzi Franco manje Franco anonakidza. Franco wacho ane peho nebhutsu kudai. Anoswera achitamba mavideo game panext door nevideo game yacho haana. But Franco akataipa so unonakirwa naFranco.
oroorwa here naFranco nekuda kwokuti anonakidza uchisiya Robert anoshandawo. Robert haana nyaya, iwe Robert wotsvaga nyaya kozi kuroorawo futi kuda kuti munhu ava newo nyaya pasta. Vanhu vasina nyaya vanobva vazoti takanzi naapostoli titori bo hazviite. Murume anotsvagawo nyaya dzekutaurira musikana wake kuti anakidza. Kunakidzwa futi kuri patofu kuda kudanana. Ungataura zvebvura iri kunaya kumusikana pasta.